tochera matsime nevanochera matsime, tomwa mvura nevanoda kumwa mvura. So this is a testimony of what we do as a church to the community. Pazuva ranhasi tiri maximum prison, just to give them that support they need. Anyone needs water to drink. So these tanks behind me with 20,000 liters. My tank 2 are 5,000 plus 100, 2,000 to make them to make it 20,000 liters of water that we are able to contain in these tanks. All in the effort to make sure hama dzedu dziri mumatirongo dziwane mvura yekumwa. And mukatarisa right kwangu, this is orange color, we all know it. Ma dust coat nema work suits ema prisoners kuti vaone kupfeka kwakanaka. But these buckets which look like buckets, they are not ordinary buckets. They've got contents inside to make sure vawana sipo yekugezesa, vawana tauro rokugezesa. This is a journey that we are going to walk together from today onwards. So I want to implore the NeHRC and the donors and the sponsors that are here, that when you start something, don't stop. Keep on keeping on until Jesus Christ comes again. You'll be surprised one of these days. Paul and Stephen will be sitting next to each other. Akakanda domboro kupesira pana Stephen ndiani. Ndipo my imagination ndeye kuti vese vanenge vakagarisana so. Uyu achiti asi uyu ndiye akakanda domboro kupesira. Jesu achiti kutonga kwenyu kwakarurama. So all together takadai so tinoshandira pamwe chete inonzi hoche koche muchiKristu yekuti tisangane kumusha musoro kudenga. No one must be left behind. No one must fail to get water. So we have started a journey for water and other utensils. We were talking with him and I was saying to him, your line of thinking, I think yakatiraske mchana ngati gadzisei sosi yemvura than kui container. So this is a journey. When we donate these things, this is a journey that we are starting today and we must walk the talk. Mazvamaita izvoita kuti basa redu isusu sevashandi vepachikuru security maximum prison ritirerukiwe. We've been facing this perennial challenge here for a long time. So we hope what we've done is going to ease the situation or the challenges we've been facing. Saka ndinongoti nemashoko mashomanana ndinokutendai rambai makadaro matifadza mabatsira hama dzedu dzisingakwanise kubuda panze dzinotsvaga mvura kunze. Saka zvamaita izvi mavawinzira mvura pedyo, mavawinzira mvura padhuze. Murambe makadaro, Mwari akomborere awedzere pamatapudza. Okay, zita rangu ninonzi John Tamanikwa. Ndingangoti kudzidza kwandakaita VOP yakandibatsira zvakawanda. Yakandibatsira kuzidzora chaiko, kutaura chaiko kwavandaita nevamwe kwaisa kwakanaka. Asi noimba kuti VOP yakandibatsira zvakanyanya. Saka ndinoda kuti nditende VOP yoyi NeHRC yoyi nekudzidza kwavanoita pazvidzidzo izvozvizvi zvinotishandura, especially inini ndakashandurwa pamararamiro andaita. Ndanga ndiri munhu ararama ndisina hope, ndichirarama life yekuti ndaisaziva kuti ndangoti upenyu hwatoguma. Asi izvozvizvi ndatova mu C class, ndanga ndiri mu D class ndikatoclass 1 ndikata mu C class. So ndava nehope manje kuti Mwari vaneni zvechokwadi, Mwari vakundichengeta kubudikidza nezvidzidzo izvozvizvi. Tinotoona kuti Mwari variko zvechokwadi. Ndingangoti ndiri kufara zvakanyanyisa nekuti
zvinoratidza kuti isusu vari mumajeri munomu tinotorangarirwa navanhu vanenge vari panze. Zvinoratidza kuti zvechokwadi Mwari variko ende Mwari vanenge vachipa mwoyo kune vanhu vari panze vachikwanisa kubatsira vanhu vakaita sevari vasungwa vanokati menzvimbo inoyi. Saka nini ndikunyanya kutofarisisa zvakanyanyisa ndichitofarirawo nevamwe vasina kuwana mukana wekutaura pane ino programu kuti ndichivatendera zvakare kune vanhu ivavo kuti varambe vachipuhwa makomborero vachiita sekubatsira kwavanoita. Message yamunayo kune vamwe maringe neprogramu yamamuchitiswa mashoko andinawo inini ndeyekuti dai tagona tadzidza shoko raMwari, nekuti ndapataura shoko rekuti ungave wakadzidza ukaisa mamasters but haukwanisi kuzodzidza zvedenga. Saka ukadzidza zvedenga ukawana zvinobatsira pakupinda denga zvinokwanisa, unenge wakatofunda kudarika vanhu vakawanda padzidza shoko raMwari, nekuti shoko raMwari ndo kudzidza kukuru patingaita kungotibatsira kunozotipinde mushe wekudenga. Saka ndinofara chaizvo chaizvo ndichipa kurudziro yangu kuti vasina kukwanisa kuita tinokwanisa kuti vagodzidzawo next time vachidzidza shoko raMwari kuti tese tigobatsirikana, tigobudawo panze tiri vanhu vanobatsirikana, vanhu vanogamuchirika musociety. Ndipedza nditore mukana uno kuzviintroduce ndonzi Gombe ndiri pachikuru maximum preschool. Tine zvidzidzo zvakawanda zvandakadzidza zvandakabatsirwa neSDA. Ndina zvakadzidza zvinonetsa vanhu ndozvandingangonyanya kutaura nguva ino maringe pamusoro pevakafa, pamusoro pemasabata nesecond coming of Jesus Christ. Pamusoro pemasabata ndakadzidza kuti masabata achiriko uye sabata inofanira kuchengetedzwa
zuva resabata rinoraswa nenyika. Zuva resabata it's Saturday. Ezekiel chapter 20 kubva verse 50 kusvika verse 21 anotaura pamusoro pevanhu vachawanikwa vachina siu pamusoro pesabata. Ndakadzidza kakare pamusoro pekuuya kwaJesu kechipiri. Jesu paari kuuya kechipiri haasi kutaura nyaya yekutendeuka, but ari kutora kune avo vakaita kuda kwake, vaachatora oenda navo pamberi paMwari pachigaro choushe, avo voga vakaita kuda kwake. Ndakadzidza kakare pamusoro pekuzvibata nekuzvichengeta. Ndakadzidziswa nemagwaro atakapiwa neSDA. Ndakadzidza kakare pamusoro pekugona kugara zvakanaka even musociety, kugara zvakanaka nehama. Ndakazvidzidza neshoko raMwari. Nhasi mapiwa donation yamapiwa yehandidzi kupfeka matengero kuti mapiwa. Inini ndinonzwa sei nezvamaitima zvaranasi? Ndakadza ndange kutaura pamusoro pematenge mvura. Tinonzwa kufara tikawana mvura nekuti mvura pamusha uno inotinetsei. Saka shoko raMwari kuna Ezekiel chapter 4 inotaura pamusoro pekuti nyengetererai kuti mugowana mvura, nekuti nzvimbo yamunenge muri kune vakatapwa mvura nechikafu anoita zvekuerera. Saka mwoyo wangu uzere nemufaro pakuti mvura yawedzerwa pane yakanga iripo, taakuwana mvura. Pamusoro pezvekupfeka, dzimwe nguva hatina hama dzinotishanyira, vamwe vanadzo asi vanova here and there. Nguo dzakanyanya kukosha, tawana nguo dzokupfeka zvokufukidza miviri yedu, tinoona kuti zvine zvichienderana neshoko raMwari kubva kuna Mateo achiti makandoona musina kupfeka ndikakupai zvokupfeka. Saka tinogutsikana kuti tawana nguo dzokupfeka, tichafukidza muviri wedu tizere nomufaro. Shoko ramunaro kune vamwe vanhu maringe neprogramu. Mashoko andinawo maringe nemainmates andinogara nawo vanichatanga kutaura. Ndinovakurudzirawo kuti vapinde maprograms aya, nekuti maprograms munobenefita spiritual and even physical. Saka ndinotokumbira hama dzangu mainmates even maofficers kuti aite chip in this such a program, kuti vagobenefita spiritual and physical even outside. Ndinotodawo kuti vanhu vari kunze vaverenge shoko raMwari, vanzwisise pamusoro pemasabata, pamusoro pevakafa, pamusoro pekuuya kwaJesu Kristu kechipiri. Mukukura taenzwa vakuru vedu vachiti munhu akafa anomuka, munhu akafa anomuka. Munhu akafa anomuka nekuda kwemadhimoni, asi kana munhu ari muna Kristu haatombotyi vakafa, nekuti munhu anenge afa haana mugove. Munhu anenge afa zvakare zvakanaka even zvakaipa hazvicharangarirwi, nekuti zvinenge zvapera. Ongati munamate, ateso ni mama.